Magadi, ladies and gentlemen, our dear viewers, welcome to Pasha TV. Pasha Ipapu. Should say go sister NOKU? Sister NOKU. Horrible. Zero started sister NOKU. Don't let her fubira. I thought I'm just pissed. Mangu. Jiti sa artist and I don't sister NOKU. Sister NOKU. And this. Hey. Otherwise, Murisisi updates. Shagamira si ndima ugadzira kuenda ku studio. Are you now ready to roll? Yeah, I'm ready. I'm ready to go. Any challenges? Because vanhu vangobvunza zvakamira sei zvapapi song yacho ichabuda rini vachaita video here and mungavapindure kuti kudii mafans enyu anenge achiita follow up vanenge vada kuziva kuti zvakamira sei. Yeah, ene zvinga zvakanditsikirira like ndakatsikirwa nematsikirira. Varoyi vari kunditsingirira vasi kuda kundiona ndichibudirira, but right now ndiri kufighta kusvika zvaita. Ndiri kusangana nemaproblems. Pane chiti nhasi ndiri kuenda kustudio ndorekodha. Panoitika zvimwe zvinhu zvokuti zvinondipedza power. Ndopedzwa Simba but ndichipedzwa nemwana wamai vangu. Anofanira kunge achindipa simba. Kuenda futi chichirikuitika mautotoshoka munova matyisa maviewers nenyaya iyoyo yokuti ndakabuda ipapa pamune muchindiona muchizondibvunza kuti mapa stage ipi sisinoko. Saka akati haasisi zvamakaita zvinonyadzisa maisafanira kubuda pasocial media cause isi makutononiwa kuindia but no ndo zviripo palife ndo zvandaifanira kuita cause ndiri pamission. Ndakambotaura paipai Mwari akandipa permission but munhu ane jealous autonge ane jealous but achingorwadziwa nezvinhu zviri diki asi ndakaita mari iyaitawo mari. Saka ndakutongokumbirawo kuna Mwari kuti Mwari ndipewo power ndikwanise kunorekodha. Saka zvava zvakupedza ipawo? Ya, ndakapedzwa power. Very sorry. Okay, so zvakaitika ndezvoti ndine vamwe vanhu vaindibata vakasiyana siyana, most of our followers pachannel yedu ine yePasha TV. Vamwe vaindifonera, vamwe vachindi-inboxa. On our last interview pane patakamenshena issue yefoni. Foni yamakabata iyo munogona kuiratidza because tinoda kudeliver zvinhu so that vanhu vanenge vatipa vanenge vachisapota. Ndine foni yandakatumirwa varatidze ichimbo amaverenga kuti yakanzi chimbo vanhu vanozoti pamwe tachija foni. Okay, iyi foni yandakabata yandikufarira chipo chandagamuchira nhasi ndichikuudza it's like a testimony cause handisati ndambopiwa foni. Saka iyi foni inonzi license zvichireva kuti ndichatozoitawo license. Ndichafambawo nebenz ndichibatsirawo mapenzi nokuti andiwana ishe tenzi. Saka ndiri kufara. God bless you. Kune munhu andipa Mwari akuropafadze. Alright. Yeah, munhu akupai anonzi Tinashe Madziva for Tincom events and entertainment. Very based in South Africa. Vanohosta all my events. So shout out to my brother all the way from SA. I think vanenge vachiona ipapo comment section. Saka mamwe challenges amuri kutaura ndapi? Mamuri kuti mimi mwana wamai venyu because mwana wamai venyu hapana paangambokurasai. Can you try to highlight on that issue because isusu tokurudzira kuti vanhu vange vachiwirirana mafamilies and stuff like that? Hanya yacho nga isina musoro. Ndakangomukumbirawo kuvhuroto ndasvikawo kumba manheru akarara akati hasi kukuvhura taura chokudayo ndiri uri panze ipapo. Saka pakataura daro akataura nevoice inondityisa. Ndikamuti aiwa ndirongotora chandira kutora usikuziva pachiri hanzi aiwa. Panguva iyoyo ndakazongomuti because zvanzi ane 4 days zvichiitika kubva pandakatanga kuita izvo zvinhu zvongobudawo pamasocial media. Saka aingondituka everyday masikati tendichifara manheru anondivharira door. Saka azongopedzisa kutongonditema nemaplates kubvarura hembe dzangu magumbeze angu but iye ndiye akauya mumba mangu. Saka ndakangoti ndingobuda futi mumba macho imomo mamake nindobuda nombotenderera. Saka izvozvo ndiri kutendera ndiri kuita kunge mugunduru. Saka kuti ndizokwanise kuenda kustudio ka andogona kutadza kubatana netime because ndototora time kutsvaga bucket rekuti ndigezere. Handina chandinacho right now. Saka muna here kumbotauriranawo kuti mutry kuresolve issue yacho semasisters kuti mumbogara pasi mumboonesane kuti kana muri mimi matadza maybe mumboitanawo masori.
tina hedu zvatikaonesana kuti ndikamutarisa vese yake inenge ichindityisa chandingokwanisa kungomutomuka sei handikwanise kumutongesa noti tigadzirisane but chandokwanisa kumuregerera nekumusiya ari paari ndisingakwanisi kunge ndichitaura naye asi ndisina chigumbu naye. Hey, yeah, mawani. Alright, saka apa manje ndanza mutaura zvekuti anzi ndiri kugara ngechigundu. Muri kugara kupi zviri kufamba sei? Because the last time yandaifanira kucommunicate nemi you were supposed to go kustudio. Tine vakakubatsirai ndikati vakatibatsira zvinoita kunge okay, we've got our brother Mr. Sylvester tapfuma nei ndo akabhadhara studio time yenyu kumonoleo studios kwamukoma mono mukundu, then you were supposed kunge mamukutorekodha pamasongo yacho ingadai kutoitwa kangafura izvi so namukoma mono but tichitrai kukufonirai pafoni yacho yesister yenyu yaingokatwa yanga isingabatike. Nezvi zvakamira sei? Can you try to explain to your fans nevamwe vanenge vakateerera what's the situation zvakamira sei? Situation yangu pairi right now ndiri stuck because ndingori munhu ari kungoita kunge ari kugunduruka kuti nhasi ndakangorarawo apa ndorarawo apa handisati ndaona pangu pekugara because panguva yekuti munhu ukaomerwa paunobomerwa stereki unonoita time unobata mari saka ndina kana mari kuti ndikwanise kunobhadhira yangu imba asi ndokwanisa kungokumbirawo ndipowo pekurara. Okay, ndo mararamira ndiri kuita saka ndonotadza kukwanisa kuenda kustudio kwacho totadza kubata time. But imimi makazvitarisa imi munoona here pane breakthrough kuti mukaenda kustudio muri kuzvifila here kuti ndo chance yenyu chaichaiyo kuti mukaita song yamakabatsirwa kuti murekodhi? Do you think it will be a breakthrough for you? Yeah, I don't think, but zvifanira kunge zvichiitika ndo pane life yangu ipapo ndasai ndichitaura kuti ndiri permission, Mwari vakandipa permission so I can see the vision. Ndakaimba song yangu iyi inotondiendesa kumberi kwekumberi zvekuti kana kutemberi. I believe the feeling strong, is strong feeling yakaita ndoona kuimba sesong. Alright, so where does your inspiration come from? From Norway. Hapana anokuinspire kana une mamwe maartist amunoti mimi maiteerera? And up inini ndakangokura ndichingofarirawo kungoimba. Right. Kuchechi kana kuti kuchechi ndaimba president worship ndokwandakatanga kuratidza talent rangu ikoko ndokwanisa kuimba pamberi pevanhu. Alright, okay, without wasting much of your time, viewers Pahasha TV, that was the update interview yedu nevamwe well wishers. Alright, ivo vacho vakatarisa because most of the people they were willing to help you, but however isingabvita taura kuti chakati zvishuwiro. Alright, zvamunoti mimi maybe to keep you focused because mamuri kungochema kuti handibatike ende nhasi tareita zvekutokutsvaga ichaizvo kuti timboita interview nemi so that we keep our fans and our viewers updated. Zvishuwo zvenyu ndezvipi zvamunofunga kuti maybe ndikabatsirawo zvinoti nezvinoti maybe I can move on with life and focus on this career? Ndombosiyana izvo nezve anchada kunzi Bhishu nevanhu and stuff like that. Ndezvipi? Yeah, chandiri kuda ndepekugara nemari yekuti ndikwanise kuhodha nditengese chimwe chinhu chekuti kana ndikaona pekugara neni pandoloja ipapo pandoloja ndiri 1 kanoti ndinenge ndine ndikwanisa kunge ndichimeditata zvakawanda ndodawo chinondibatsira chikuita kunge mari yekuhodha kuti ndikwanise kuzokwira kombi ndichiuya kunoko kuti pamwe pacho ndinoona kuti ndiri kuuya but ndisina mari yekombi hapasi pese pandogara ndichibata mari saka ndoda kungobatsirawo nebusiness nditoka small business. Alright. Words to your fans concerning your music. Mazwa mukade kudza vanhu vanokufarira music yenyu ndapi? Ndomoti vavo vanofarirawo music yangu ini ndovafarirawo.
Aribo. Thank you so much. Kana uchida news dziri up to date, wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi, mana ese muZimbabwe Bahasha. Bahasha TV, nyaya sezvadziri.